Mapurisa ekurova evanhu zvakaipisisa kungai District Ward 6 kuBulawayo osungwa oiswa mumaoko eusungwa achitarisirwa kuti aende kumatare edzimhosva. Kude Zimbabwe kusangana kwatinoita zvakare pano pachano yenyu paBoost TV. Mari kuigira ma latest update enews dzinenge dziitika munyika yedu yeZimbabwe. Tichikurudzirana kana uri mutsva, hit the subscribe button and also turn the notification bell kuti rapato posta ma latest news unova uri wekutanga kusangana nema latest news atinenge taisa. So today tauya takabata nhau yechiitiko chakaitika kungai muZimbabwe, chinova chiri chiitiko chinoseririsa chenhau yekurohwa kwe11 mavillagers including 3 teenagers muZimbabwe vanova vangari vana vadiki vakasanganisirwa pamhosva yakaroverwa mavillagers aya vachinzi ivo vari kufungidzirwa vari kunzi ndiwo masuspect ekunzi kwanga kwabiwa dizi muZimbabwe. Asi pamunhu akabirwa dizi ari kuti pa11 vanhu vakarohwa apa hapana munhu waaifungidzira kuti ndiye akaba dizi, asi mapurisa akangobva kukamba kwavo vakananga straight ku11 mavillagers aya. Asi pakurohwa kwakaitwa 11 mavillagers aya zvakazonyanya kubata macitizen emunyika yeZimbabwe mwoyo inhau yekuti pakadzoswa chiitiko chegukura honde chakaitika 1985 muZimbabwe, chinova chiri chiitiko chekuti mapurisa aya airova mavillagers ekungai achivafoseredza zvakare kuti vaimbe maliberation songs. Inishona tichiziva kuti vanhu vekuBulawayo vaifoseredzwa kunzi vaimbe maliberation songs inishona. Asi vakawanda vekuBulawayo toziva vakawanda shona inovanetsa, mashono language yekuBulawayo inovanetsawo zvakare muZimbabwe. So pachiitiko ichi vanhu vakarohwa zvakaipisisa vachinzi matadzire kuimba masong emuhondo nechishona. So mapurisa aya ari kunzi iwo akutarisirwa kunzi aendeswe kumatare edzimhosva sezvo 11 mavillagers aya ava kumiririrwa neZimbabwe Lawyer of Human Rights muZimbabwe. So pamavillagers apa chazonyanya kusumudzisa nyaya inhau yekuti pane 3 vana vadiki vakabatwa pachiitiko ichi vakagariswa maoko eusungwa vakazobhadhariswa mari dzisina kumobvira vamunyororwa kana receipt redoketi kurakidza kuti vabhadhara mari idzi dzakangoenda mumaoko emapurisa. So according to news kune vasina kunzwa nhau iyi zviri kunzi izvo, police in Ngai are under fire for assaulting 11 villagers for forcing them to march and sing revolutionary war songs in Shona. The Zimbabwe Lawyer for Human Rights has taken up the case demanding justice for what they described as a brutal crackdown. In a post on Twitter yesterday, Zimbabwe Lawyer for Human Rights stated that the villagers were subjected to violence and under the gloss of an investigation into the theft of diesel. The Ngai villagers have called on the Zimbabwe Republic Police to take immediately action against the RAF officers who severally beaten them and called them into singing liberation songs. Lawyers Jabulani Mulanga and Priska Nube, representing the villagers, lodged a formal complaint with the officer in charge at Manoti police station. They condemned the conduct of the officers who allegedly carried out violent raids across 3 homesteads belonging to the Sibanda, Nube and Lunga family, claiming to be investigating the theft of diesel from a local entrepreneur, Oscar Mawarire. Mulanga and Nube reported that the Zimbabwe Republic police officers armed with rifle and wipes unlawful assault the villagers, including a minor, without any justification. They further alleged that the villagers were forced to sing liberation songs in Shona, were beaten against for not singing correctly. The lawyers added that the officers conducted a search without warrant and seized the various tools, falsely accusing the villagers of using them in criminal activity despite. Mawarire reportedly informed the police that the villagers were not the suspect. The officers arrested 7 of them and took them to a police post at Kana Mission. The villagers were not allowed to wear shoes and warm clothing
and their rights were not explained to them during the arrest. So muri Zimbabwe ndiyo nhau yechitiko ichi zvokunzi mavillagers akarambidzwa kupfeka boots zvakarezvo mavillagers akangonzi ndaende kukamba akadaro vasvika kukamba vari kunzi vakabhadhariswa mari inokwana kuita iyo $30 US dollars muri Zimbabwe yavakabhadhariswa asi havana receipt rwavakapiwa zvichisanganisira kurohwa zvakare kwavakaitwa so vakakomplaina vakaiendesa kuZimbabwe Lawyer of Human Rights inova iri nhau yamatare edzimhosva so vanhu vakawanda vari kutaura kuti nhau iyi yaitwa nemapurisa aya anofanira kutosungwa zvakanyanyisa sezvo ndivo vanhu vemutemo vanofanira kukoshesa mutemo vadzosa guku rahonde What's your take on this issue idzo news dzatandakabata panapo channel yenyu chizivisa kuti nhau yemapurisa yoendeswa kumatare edzimhosva